Kune chimwe chimbavha chabudiswa pano mhuri yeZimbabwe pari kunzi a human resources and administration officer in Department of Social Development and a depot clerk at the GMB in Bindura allegedly stole 30 tons of wheat from the drought relief program. Same WhatsApp group nevakomana vakatsungwa vaya vachinzi presidential goat scheme. Zvangu almost same WhatsApp group so zviri kungoenderana so panapa pari kunzi panazoba zvenyika futi. Ndo nyaya itorimo mudariro iko zvinezvi yatiri kusangana nayo hama dzadiwa ende vanhu ivavo muchavanzwira tsitsi. Tanga walike this video tionesane zvinhu zviri kutaurika panapa nekuti hazvina kumira zvakanaka. Regedza tingoti gaga nekuti tatooma mudariro kuti hatina nguva yekutambisa nhasi. What's the value of the 30 ton of wheat? By the way, what happened to that one who tried to smuggle 6 kg of gold? In short, I'm just saying, hove inoora kubva kumusoro Nick. Ndo mashoko ari kutaurwa neumwe munhu panapa kuti zvamukutaura tikuzvinzwisisa, but what more kune umwe akada kumbobuda ne 6 kg dzegold. How far? Ndo imwe nyaya iri kutaurika panapa. Inozati nyaya yacho ikazongopera mazita atichataure right. Umwe ari kuti 15 billion yakangotsakatika 1 asi sei musingataure mbavha dziri kubira nyika mari yakati one day. Sei musingataure nyaya dze 6 kg dzegold pakaipa. Umwe ari kuti mhosva yake ndiye kudya ega. Dai akapinza 2 or 3 machef madhiri amuri kutaura aya kai zvinigirigine hazvasingaonekwe apa. Wheat zhinji dzekuGMB ma undergrad dai iri utility 1 kana standard 9 aiwa ava ngavaite community service ava kuwesta chikafu chekumajeri. Ndo imwe nyaya iripo. You know the funny thing is vanhu veZanuPF vatry kubudisa nyaya ananiki mangwana vachiti kwakadai ningaita zvakati zvoita kunge vari ku deala necorruption zvakanyanya, zvotanga vari kudhila nepese pari kuitwa izvozvo zveuningirigini zveunying'anya zvavo zvinenge zvichiitika, zvotanga pari kudhiliwa navo zvakanyanya. But just that man, nyaya hombe vari kudziignore. Ndo nyaya hombe iri kuitika, hombe vari kudzisiya. Saka ndo zvekutaura nevanhu kuti vanhu ivava mutotudza kana maserious tichazoona kuti maserious mambotorawo vanhu varita se vari kuita corruption iri serious. Umwe ari kuti is it even possible for HR and admin to have access to stock or even have such an overlapping role? Governments or internal control is where this instance pakashata wakomana. Obvious, learn from the best. He has been doing it all along. Only some thugs jump up and down when there is a drought and food shortage in the country, cause they know they will score big time. Immoral bastard. Pakashata vari kukobelela vakomana. Thievery and corruption has escalated in Zimbabwe. Every government institution kwakazara mbavha through the anointing of the thief, the commander and thief. Hapana kana kusina mbavha in every department. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu panapa. Umwe ari kuti aiwa ko zvichimboitirwa iko kuti munhu anoita human resources and administration officer. Ivo vamwe vanhu vasina mabasa. Hamuone muri kupa munhu one too much liberty and temptation at once. Ndo mamwe mashoko zvekare ari kubudiswa nevanhu panapa kuti mabasa iwayo ngaasheyanwe, ngaagovanwe, kwete kuti munhu wani oshanda mabasa iwayo vamwe vasina zvavari kushanda. Amuona kuti hazvisi fair. Ndo imwe nyaya zvekare iri kutaurwa nevanhu panapa. Mwari kuti that's a petty crime compared to a war party that's being and is still stealing our savings and pensions, our kids and future generations. Last month, your government, through the Reserve Bank, stole 43% of people's livelihoods. In our society, really, this corruption and greed is shocking. I know, boss, something income, but stole a lot of his employer till he was fired under qualified to get a job, that status. But why?
where is this kind of greediness comes from? Ndio mango mashoko aripopo. Now imagine the scale of stealing. Akumanaka. What I have been, you papa need to snap basarese. Kuna kuda tinzwa. It's funny, guys. As I gonna do tinzwa, vari kupopota. Aya. Yo, vamwe titrafana kuti ndika mangwana akutara kwaitwa corruption. Iye pachake mbuni. Basa ravo rakaoma rumawa ngomuka uchingonzi nhasi kwaita zvakati taura nyaya yacho iyo itabudisa nyaya yacho haino zvasiyana kane kumwe kuti vamwe vanodzati aiwa idzi nyaya dzadiki but mazimbabwenzi vakutaura kuti zvamukutaura izvozvo zveright but tangai mabata vanhu varikuita corruption iri serious ndo nyaya hombe iri panapa mhuri yezimbabwe yandangoti ndiwe nayo ndichikuzivisai zvinhu zvese zviri kutaurika kusazivawo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi yekuti kwakabiwa 30 ton dzewheat muri kuionawo sei as compared nekore kwairi kuzobudisa muromo mairi kubuda macho nekuti vamwe vari kuti tangai manobata mbavha dzimwe hombe dzekubira nyika zvinhu zvihombe munoionawo sei nyaya